Zviri kunzi izvo nefounder weFuzz Organization akapinda mutsaona mushure mekunge driver waPV Sibanda aita tsaona. Zviri kunzi zvakaitika musi umwe chete muchidembo. Mhuri yeZimbabwe ndo mashoko ari kubuda pano. Mashoko aya ari kubva kuZim-I. Zim-I ndo iri kubuditsa nyaya iyoyo, asi isu tiri mubishi kutsvaga concrete evidence panyaya iyoyo, nekuti ivo padandemutande ravo vakanyora kuti 2 top military generals involved in a horror accident same day driving Chivayo cars. Mhuri yeZimbabwe tinoda kuti tipatsanure ipapo. Musoja akafa aiva driver waArmy General PV Valerio Sibanda akapwanywa nemota yange iri open track, ichiratidza kuti imota yekubasa, imota yekuArmy, ichiratidza kuti iBT50, mota yakamutswanya. Maonero atakaita isusu. Izvi zvakutaurwa kuti Chivayo car pana driver waPV Sibanda ipapo regai tipajekese. Mota yakanga ina driver waArmy General yakanga isiri mota yaChivayo, yakanga iri mota yebasa. Pane iyi accident ya Asha Walter Tafumani anuari mukuru weFuzz hatisati tane umbowo nazvo kuti mota yacho yange yakamira zvakadii. Regai tipinde munyaya dziri kutevera. Vamwe vatsigiri veopposition party votsigira vaNelson Chamisa vachitaura kuti kana muchiri kurangarira mugore ra2023 vaChiwenga vakataura mashoko ekuti Nelson Chamisa timupwanya seinda. Vachitaura izvozvo after my election, mushure mekunge Nelson Chamisa akomplaina panyaya dzema election kubiwa kwangaita. Asiwo vari kutaura kuti sezvo vaChiwenga vakadherera vaNelson Chamisa vachitaura mashoko iwayo, izvozvi ngavataure mashoko iwayo kuna Owen Mudanuwe. Ndo matauriro ava zviri kuitwa mumastreets esocial media. Asi tichada kuti tikuverengere pazviri kubva zvimwe zvacho kuti munyatsonzwisisa kuti vari kuti chii. Vari kuti Chiwenga versus Owen Mudanuwe, the man who was promised us to crush our president advocate Nelson Chamisa like lices in 2023 might have found his match. Chamisa was mocked for using the Holy Bible when he denounced spillage of blood after Zimbabwe Defense Forces mysteriously lost more than 25 generals since 2017. Ndofunga muri Zimbabwe muri kunzwa zvaari kuzama kutaura mukoromokoro weCDF, zvichireva kuti Constitution Defenders Forum osangana nenjodzi dzakasiyana siyana mushure mekunge vataura against regime, vataura against 2030. Nyaya idzi dziri kutenderera mastreets esocial media. Crime Watch yauya ichitaura kuti nezuro kuseni Tendai Biti yakanga osangana nenjodzi netsaona nemota ine maplates aya anoti AFR 8963. Mota iyoyo yakanzi yakasweva yakananga kumota yaTendai Biti muEnterprise Road muHarare. Zvekuti zviri kunzi pakavhuidwa serious accident yaitoda kuti iitwe ipapo, sezvo muri kuona kuti kana nekumauto kwese kuri kuzama kuda kuitwa maaccident kuti vese vari kutaura against regime vawanikwe vachinonyararidzwa. Ndiwo mamiriro azvakaita zvinhu zvina kumira zvakanaka. Asi nekuda kwekuti honorable Job Sikala vakange vari muprison vakabuda vamirira kuti nyaya yavo idzokere mudare, pane zvakawanda zviri kuitwa kumamembers avo vakange vachishandidzana navo vachiita mapress conference avo avaita vachitaura kuti constitution ngaisadhererwe pakusvika kudaro. Zviri kunzi mauto oriyesa kugadzirira kuritaya kwemukuru wavo avo vaPhilip Valerio Sibanda. Ndiwo mashoko ekupedzisira atinawo. Tinokutendai muri Zimbabwe nekuteerera kwamunoita pano paTV yenyu patinenge tichikupai nyaya dzakasiyana siyana dzinenge dzichiitika munyika yeZimbabwe.